Aiwa, indonzi Baba Muku, ende ndiri kunzwa kufara nhasi. Takomborerwa paECD, pa Learn and Play, right? Takomborerwa, tine inonzi Golden 80s commemoration. Tadedzerwa Mai Chisamba, tikadzidza zvakawanda. Ini pada chandabata chakanyanyisa pana Mai Chisamba chavandiudza inyaya yescreen time yevana, handiti? Nediscipline yevana, even kana muchishanya, kuti vana vanofanira kuconductwa sei. Ah, vauya kuzotidzidzisa zvakanaka zvikuru. Vatidzidzisa mabatiro atinofanira kuita vana vedu nemakudziro atinofanira kuvaita. Chimwe chinhu chavatidzidzisa, rudo pakati pedu isusu amai nababa. Ndo chimwe chinhu chavadzidzisa. Vana vakaona rudo runenge rwuri pakati pedu, naivo vanoita rudo, kunyange kumateachers avo kuchikoro, kumastrangers, kungave kupi, vana, they will be well behaved because of zvavanoona kupi? Kumba. Saka neizvozvo ndongotenda Mai Chisamba nekuuya kwaita sei kwavaita kuLearn and Play Junior School. Aiwa, takosherwa zvikuru, tikadzidza zvikuru. Saka kana tichida kukudza vanhu, vana vedu muti sevanhu vatema, isusu ndisu tinofanira kutanga taita vanhu vatema. Kuti tibvume zvatiri sevanhu vatema, zvinoda kuti tizvigashire kuti ee, tiri vanhu vatema, hatisi varungu. Iye zvino izvi muri kuona vana vedu vari kuona ka. Mukaenda kumupedza nhamo uku kune majekiseni, vanhu vari kutobayiwa majekiseni ekutsvuka kuti vafanane. E, munozviziva zviri kuitika muZimbabwe, handiti ka? Asi vanhu ivavo, maparents ka, ganda renyu ramakapiwa naMwari iri kuti munogara kuAfrica rine chikonzero. Saka vana vedu vanofanira kuzvida, kufarira unhu hwedu hutema. But vakaona amai vari kungokwiza kuti vatsvuke, baba vari kungokwizawo kuti vatsvuke, hazvibude, nokuti vana vedu, gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Zvatinorakidza vana vedu ndizvozvo. Ndosaka muchiona kuti ukaona mwana mumwe chete, waona mhuri yese. Unotonyatsoona kana vana. Inini kwandobva, background yangu, ndinobva ndiri ticha, ndaimbodzidzisa kuchikoro. Mwana waigara wamuona kuti uyu handifungi kuti anogara namai vake, uyu ndinofunga inherera uyu. Kungoona mwana wacho, zvese zvinokupa zvega. Saka ndizvo zvinoitawo kana nevana vedu. Mwana, inini ndikave mai benzi, mwana wangu munouona, munoona ubenzi wangu pamwana wangu. Kana vari vana, ngavave vana, vachasvika panguva yavo yekuti vakura. Tiri kubatana? Vachasvika panguva yavo. Ndoziva kuti vana mai vechidiki, kana neni ndakabve ndiri mai vechidiki, tinoita shungu nezvimwe zvinhu. Asi kana tichikudza vana vedu, ngatitange tabvunza kuti zvandiri kuda kuitira mwana wangu izvi, ndiri kuzvida chaizvo, asi zvine utano here pamwana uyu? Zvakanaka fani kuti vana vedu vadzidze Chirungu, zvakanaka chaizvo kuti vana vedu vadzidze chiFrench, asi kana muine mwana asingagone Shona, asingagone chiNdevere, hazvidadise, zvinonyadzisa. It's disgraceful, nekuti patiri pano, ngatimbotii pamba pedu panapa, tikaita vavakidzani vechiJeremani, vechiGermany, tinotanga tanzwa mutauro kuti ho, vavakidzani vedu maGermany. Tikaita maPutukezi, tinotanga tanzwa kuti o, oh, ndevekuPortugal, nekuti vari kutaura chii? ChiPutukezi. Asi chinzwai kana magara nemuZimbabweni. Zvino vana vedu vanozodzidza chii? Ini ndiri kuti pakukudza vana vedu, ngativafundisei Chirungu chaicho chaicho, asi tovadzidzisa rurimi rwaamai. Vana havadi kukura imba ine zhowe zhowe. Kune vamwe vanhu vanoroorana kuti vabhowane. Unzi handisi kumbotaura navo ini, e, vandimhorisa, ndindombotaura navo ini, nezuro vakazodai, vakadai dai. Upenyu ihwani, muri kuwesta time yenyu. Chandinoramba ndichidzidzisa vanhu kuti murume wamuinaye ndiye murume wenyu, mukadzi wamuinaye ndiye mukadzi wenyu. Kana ex anga akanaka kupfuura vamuinawo, vakanganwe, vakaenda ka, havana kuzokuroorai, kana ivo havana kuzoroora kuvaroora. Saka Mwari havaite mistake. Saka wamuinaye ndiye wenyu. Chikwenenzverai wamuinaye kuti aite sekuda kwenyu. Vana vedu ngavazive zvatinodya. Ngatipei vana zvine utano. Munoziva here, kune zvimwe zvinhu zvandisingagoni kutaura nekuti ndienda kukanganisa brand revamwe. Ukaenda kana kuchechi, kamwana kanga kuti ngheu, mupei kapiwa, unoona kakudya, kakudya. Mozoona manje speed yavakumhanya vana, vakumhanya, inonzi sugar rush. Vanenge vadhakwa, vakakwira macheya, vakakwira zvii. Amai acho, amai acho vanenge vakaita kunge vakagarira nyoka. Kutya kupfakanyika vanenge vakadai so. Makagara pasi muchiti mwana ari kupiko imimi? Munenge makagara pasi mwana anani? Vana vanobiwa, vana vanoshaika. Kuri kuitika zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Garai muine mwana wenyu, muchengete mwana wenyu sekuda kwenyu. Vana ngavakudzwe sekuda kwenyu imimi vabereki. Isusu vana mbuya, vana baba mudiki veukama tinowedzera pane zvamunoda imimi, kwete kuti moita vana venyu unzi haa vasikana vari kunetsa stereki. Hallo, manga usvika kuti hallo, musikana akatiza, ndiri kuunza mwana. Aa, mangwana zvakare, hallo, musikana uya aenda, ndiri kuunza mwana. Aiwa, kachengetai vana venyu, muri kuvazvarirei? Aiwa, vamwe vana unoigirwa vari vakapfeka mapijama kuseni, musikana aenda, vari kuuya maini, pindai muna gogo, pindai, pindai muna gogo, pindai muna sekuru, pindai. Hazvina kutombonaka. Vana ivava vakanganwe vachakura, ndozvavanenge vakuzoudza vana vavo kuti the way I was brought up, nokuti havakanganwe. Character yemwana inofomewa pa0 to 5 years. Kana Mwari vatiitira nyasha kusvika pa6 years, ndo panobuda character yemwana. Kana taakumberi uko, taakuwedzera chete, taakuwedzera nekutapudza. Saka vanonge vachitofunga kuti kuzvaita sei, nhasi tarara kwana gogo, mangwana tazonorara kwana baba mudiki. Itai zvinhu zvakarongeka, muchengete vana venyu. Vamwe vanodada, uchinzwa kunzi inini mufungeka, Mwari vakandiitira nyasha asikana. Ende Mwari ane nhamo, mufunge nokunyeperwa. Hanzi Mwari vakandiitira nyasha, musikana wandiinayeka, vana havato, mwana handichemeri, anochemera sisi. Ah, hamunyari here kunze mwana anochemera sisi, mwana anochemera mukomana wegadheni, baba muripo, amai muripo? Zvinonyadzisa. Mwana ngaachemere iwe, kurakidza bond renyu nemwana wenyu. Kuti mwana akuchema kuti maakundisiya zvangu, ndinomaziva kuti ndiye mubatsiri wedu, asi maakundisiya. Kwete kutoti kana watoti enda kuna sisi, kamwana kachitangisa kufara. Ko iwe uri gandanga here? Uri chiko? Uri mhonya here iwe? Mazano ndiri kufamba ndichiudza vanhu kuti idai vana venyu, love your children. Akati noti vanosekana, unzi mama wako, ah, daddy vako, vanosekana. Saka ngatiregei kupinza vana vedu papressure yakadaro. Ngativakudzei zvakanaka nerudo rwakanaka vana vedu. Ngativaudzei kuti baba vakanaka, mama vakanaka. Kana tiine maproblems edu, tinozoudzana tiri two, nekuti pautu hwedu hatizivi kuti anosara nevana ndiani. Mukaudza vana kuti baba vakafa, vakaipa, ko kana mafa vanoenda kustreet? Kana ivo baba vakaudza kuti amai havaite, kana mafa zvinoita sei? Vana vaudzei hama dzavo. Kana tichivakudza, tichivarera, ngavaende kuhama dzekwababa, ngavarege vaende kuhama dzechi. Izvozvo ndinoda kutaura kuti madzimai tine dambudziko nekuda hama dzedu kupfuura hama dzevarume. Dzevarume dzinonetsawo futi time time, asi ngatidzidei hama idzodzo nekuti takada munhu wavo. Handii mukutipabata? Nekuti kana mafa imi, pamwe mafa mese nababa muaccident muri two, hama dzedu dzinogova ka, vanogova mbatya, vanogova vana. Zvino vana vaye, kana musina kumbovaudza kuti kukambuzuma kwatete uku, kana uchida kuenda kutoilet unotanga wambobuda panze, handiti tine imwe misha ine matoilet ari panze? Kana musina kumbomudzidzisa kuti unogona kutanga wabuda panze ozoenda kutoilet, zvakangonaka. Kana tikange tiri kumba kwedu kunoku, toilet yedu iri mukati, zvakangofanana. Mabasa ese ekutoilet akangodini? Akangofanana. Musi waanozoenda ikokuye unzi go to the toilet, zvamuomera. Mwana haagoni kuenda kutoilet yekunze, haana kumbozviziva. Vana ngavaende kwakasiyana siyana, vachiziva kuti kune dzimwe stovhu dzeparafini, kune dzimwe stovhu touch screen inenge foni so, yekuti ukadai wabatidza, ukajunga futi wakutoda ring yacho yatokura kuisa poto hombe, ukajunga futi wakutoisa poto zvihombe. Kana wapedza worova pane kii uchikiya. Zvese izvozvo vana ngavazive kuti zvinosiyana siyana. Kune dzimwe dzinoita sekune munhu anotaura, dzetambo dziya, vamwe vachinadzo, vamwe vashamisa kuti dzichiriko dzetambo. Dziriko, kuwana kunosiyana. Zvino mwana akazosvika akainzwa, anotiza kunzi muna munhu ari kudini umu, ari kutaura. Ini ndiri kuti vana vedu ngavadzidze upenyu hwese, vazive kuti uku kwakadai, uku kwakadai. Kana vamwe vachigara hama dzedu kudhorobha, ngativapewo that feel yekumboenda kudhorobha, kutown. Tovapawo futi that feel yekumboenda kumusha. Ndosaka pamunoona mwana achitiza, e ndaona bere, ndaona bere, kamwana kembudzi kadiki diki kakadai so kaanenge achitidza. Ngatizviitei izvozvo, tidzidzise vana vedu. Homework, vabereki ndimi munotarisa zvaitawo nevana. Mwana kana akadhirowa chinhu chemanga manga, tarisai kana asikana, ndo mukana wacho. Kune mumwe munhu asina mwana ari ngoti Mwari dai mukangondipowo zvangu, but mutsika nemagariro hapana asina mwana, handiti? Wese kana mwana akazvarwa nemwana womunin'ina wako, nemunin'ina wako, mwana wako azvarwa namainini, azvarwa nani, mwana mwana akauya, rumbidzaiwo mwana, tarisaiwo. Dzimwe nguva makumbo ndiwo ari kumusoro izvi, itai nguva yekutaura naye kuti aiwa wagona, asi makumbo manje anotsika kapasi, dai waaisa uko, uyu musoro unoda kuona uyu ugodini. Hamuna nguva nazvo. Kana zvikanzi uyai kuchikoro, zvonzi eko kutebhuru yangu yemusika, basa basa rinosara, upenyu hwemwana hunoenderera, handiti? Saka ngatichengetedzei vana murudo. Mari dzemafees, ngatigadzirei mari dzechikoro. Muri kuwana mari yekutenga weave musina mari yefees, panotaurika ipapo? Hapataurike zvakanaka, handiti ka? Muri kuwana mari yekuita tumwe tunhu twese pasina nhingi. Zvemaweave nemawigi zvine zuva razvo, tichazozvitaurirana. Asi chandinoda kuti muzive iye zvinezvi, vana chiremba, ndiri umwe anombofamba nana chiremba yavo nemadermatologist, vari kuedza kutidzidzisa zvazvinoreva nemanakiro azvo nemaipiro azvo, asi hazvisi zvatiri kutaura nhasi. Nhasi tiri kumbotaura nyaya dzedu dzepapa. Kana mwana akumbira kwamuri imi mamai, musarakidze kuti baba vanokunyimai mari. Handina mari, handigare nemari, enda kuna baba wakoko, handina mari. Mwana munyatso mira, ndinomira ndikati ini nababa mari yedu inogara pamwe chete, rikandipiwe, rikanditore mari. Mwana ngaazive kuti baba naamai vanonzwanana, baba naamai vanoronga pamwe chete, handiti ka? Zvino upfumi dzimwe nguva hwaakutitadzisa kurera vana, nguva yekurera vana, nguva yekugara nevana. Isusu patakakura, nguva yekudya yanga iri imwe chete. Ukanonoka, fanike ini naamai yangu, ukanonoka vaibva vageza maplates ivo, kumake sure kuti haudye. Vaibva vageza maplates, waiti hapana wawaibvunza. Saka taitoziva kuti kana iri nguva yekudya tinonodya pamwe chete. Iye zvino vanhu vapfuma, vane mamicrowave, handiti ka? Hapasina nguva yekudya. Baba vakapinda, unongonzwa rururu, vari kudzisa sadza ravo, vadya vapedzawo. Amai vakauyawo, rururu, vari kudzisa. Handisi kuti zvakashata kana takamanikidzika. Mwana akauyawo, ruru, amumboziva kuti hapana ari kubvunza umwe kuti anga ari kupi, zvafamba sei, zvaita sei. Itai nguva yekudya. Nguva yekudya iyo inotiita kuti tikudze vana vedu zvakanaka, nekuti ndo patinovataura kuti haudyi uchishama muromo, unomedza waka, hauite noise kana uchitsenga. Yedza kutsenga usingaite sei, usingaite noise. Hakuna kuzaza mukanwa, unodzipwa. Pota uchitora zvishoma nezvishoma, nokuti kana chiri chidiki ka chinongodzombora, nditi munoziva? Unotora zvishoma nezvishoma. Pamwe mudzidzisa kaamai nababa, unotoraka chidyaka, handi wazviona kaka zvazodai dai. Aikonai kuenda palanguage yemwana, imimi muri munhu mukuru, kuti ana tada ija ija tada, ehe, ija. Muri mwana mudiki here? Muudzei mwana kuti inonzi sadza iri, idya sadza iri, akure achipronounza zvakanaka. Anoita mudhara zirume ri kungonzi chaja chaja, nokuti zvakagara mumusoro make umu. Kana razotaurwa chaizvo chaizvo harichaita seizvozvo. Saka vana vanoda kupenzveredzwa. Vana vane nguva yekurara. Unosvika kuma9, kamwana sesaizi yandaona panapa kari jege jege, hey, Susan, hey, hey. Anorara riniko mwana? Vana vane mahours avo ekurara. By 7 o'clock saizi yese yandaona iri apa inenge yamumubhedha. Kana kasina hope kachakotsira ikoko, munomuisa kwaanorara. Handii tikubatana? Nekuti vana ava vane mahours avo avanofanira kurara kuti vakure vaine njere, vaine utano hwakanaka. Zvinee munenge makatogara nakonzi anoida faniyo movie yatakuzoonai, anoida chaizvo, anoida akaizira kupiko. Screen time, screen time yevana inolimitwa, kwete kamwana kanotorwadziwa nemutsipa kakatarisa TV kudai, kakatanzi anofara siri kanoita sei. Hamuchagona kurera vana nenyaya yemagadgets. Mwana anongotengerwa chitablet, akangoti he nzi o, akangoti he anzi o. Anenge achingoti ngwengwere ngwengwere. Dofo remwana ramuri kugadzira, dofo remwana. Hakuna zvinodzidzwa zvakawanda apa. Pane screen time yekuti imimi kana muchimupa munomutsvagira zviri zvinomuchenjedza, like majigsaw puzzles, like zvimwe zvinhu zvinomupa njere, kwete zvamusingatarisi. Upfumi hwaakuti tasa kurera vana. Mwana kana takapfuma zviya, Mwari vanotora kana tikatadza kubata upfumi hwedu zvakanaka. Mumwe mwana akarara mukamuri yake umu, handiti tine dzimba imba four bedroom, uyo ane bedroom rake, uyo ane bedroom rake, ane TV yake nechi zvakanaka. Hamusi kumboziva kuti ari kuonei. Ndo paari kuona zvekusuicide. Handi munoona vanoita masuicide kumhiri kwemakongo vatinoyemura sterege, anenge achizvirekodha so iye achitofa kudzamara maona munhu afa. Zvino kufa hakusikizeka, kufa kunouraya. Maakunzwa zvatanga tisina kumbonzwa upenyu hwedu hwese, kunzi mwana wegrade 6 akanwa mushonga wemapete akafa, akashonwa mushonga grade 6 angaita nhamo iyi nhai. Mwana wegrade 3 akatumwa kunzi ndipowo icho, nzi mandinyanya, mandinyanya kundituma, akabva anwa mushonga. Muri kumbovaudzei vana kuti kana mafa munozodzoka, kuti ikoko kwamunoenda? Dzidzisai vana. Iniwo neniwo ngandidzidzise vana kuti upenyu hwakakosha, value youpenyu. Vana vanonamata here? Zvitendero, vanokudzwa muzvitendero vana. Imimi munosarudza chitendero chenyu chamunoda. Zvakawanda stereki, zvese tinozviremekedza nekuti munhu wese ane chikonzero chechitendero. Vana ngavadzidze kunamata, mai ngavadzidze kuna unotokaona kakuya, "Gogo, let's pray. Mama, ngatinamatei, ngatiitei." Zvino vamwe vanongokambura kana sadza, saka vasingagute. Rinenge risina kunamatirwa, harina boundary, harina kana parinosvika. Mukonde wakadai unopera kudai. Munonamata kutenda akupai sadza mapiwa naMwari. Ende vana vanolimitwa, munofanira kuziva maportions evana. Munogadzira kachidhori, handi manzonaka? Munogadzira kachidhori muchingoti akati mazowe, mazepe, maswiti, zvese zvimwe zvizhinji izvi hazvinai utano. Munovapa ngaizvozvo zvandataura zvatisingagone kuvapa mazuva ese. Once in a while ngavaite kunge vaita chinhu chakanaka, kuti ha, nhasi uchanwa juice nekuti ende munovapawo juice chaidzo idzi, kwete mafizzy drinks. Munokuona kanodautsa zibhodhoro rese kakadai so, kabva kucreche kudai so, unzi mupei, muisirei muDP, ane nyota. Kanogoriti kanogoriti. Muri kupoizena mwana, muri kukanganisa mwana. Muzotanga kutaura manje kuti e paakatangisa chaipo kurwaraka pakauya baba mukuru vekumhangura. Aa, hapasiripo. Manga maramba muchimufidha nesimende nezvinhu zvisina ibasa. Vana ngavachengetedzwe. Vana iye zvino izvi so vari kuita zvemadrugs, handiti? Vari kuputa madrugs acho vana vani. Vamwe vanotodada nemusikanzwa kunzi a ama 2000 havanzwi. Vana vani ama 2000? Vana vani? Kwamai vacho vari kupi? Baba vacho vari kupi? Tsumo inoti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Muri kundiudza kuti makundwa nevana vakazvarwa 2000 nezuro uyu? Kune vamwe vanoita zvakanaka, asi takavajaidza kuvatuna, kuvasvaidza kuti ava ndo ma2000. Haagone kana kugeza bhurugwa rake, haagone kana kusuka ndiro. Kukudza vana ikoko kwekuti akabata mapureti pasingi, kunzi iwe uri kugeza ndiro nhasi, sisi vari off here? Vari off here sisi? Anobva adziti gwendere kudzokera pakare. Mukomana mukamuona ari mugadheni umu, ako mukoma ari kupi nhasi? Uri kudiridza iwewe. Ndosaka muchiti kana mukamutuma kuti nonditengerewo repi, haizivi, haizivi. Kana varoorwa vanenge vakutambudzika manje kuti mama, muriwo uye wataimbodya wegreen uye unonzi chii? Havazvizivi. Kana vana ivavo tavakudza, vasvika vaita lucky, noti kumwe kuroorwa kwamazano ndekwelucky, nditendedzei kudaro, nekuti zvinenge zvichiitwa imomo ndezvemahumbwe. Munenge maakuvaudza manje mutemo yamusina kumbovaudza. Mukasvika mangwana munomukaka kuseni imimi, mugotsvaira, mugopa vanhu mvura, mugopfugama, mugodi. Akambopfugama here kumba kwenyini? Huku yamamupa yechirango akamboundura huku? Akamboiundura? Akamboicheka? Saka mauda kuomesera amwene kwaenda uko, munotamba naye. Culture yedu, tiri vanhu vane tsika nemagariro. Tsika nemagariro isusu, muviri wemunhu mutema, zvikuru sei wechikadzi, wakakosha, haungoonekwa pese pese. Muri kumboona here vana vedu mazano vakada kuteedzera western cleavage yacho? Vamwe vanenge vachasvika panyatso. Ndiri kunyepa here ini? Vamwe munotovanyarira, handiti ka? Vamwe munotovanyarira kuti ko zvagodiniko. Ndakambotaura marimwe zuro kwandanga ndiri kuti weather iri kupisa iyi, iri kupisa munhu wese. Varume vari kutotsvawo, vakadzi vari kutsvawo, but makamboona murume akashama kunzi kwapisa? Unoona musikana akapfeka kunge akuda kushama, anzi kwapisa, isama. Ko varume ava vanobva vakapfeka mabhachi, vakapfeka chii, havatsve here? Kana ivi sei vanhukadzi vachibvuma kushandiswa? Makambotarisa here kana kuve bhendi, vanhu vakadzi vanenge vakapfeka tubhurugwa twakadai kanotangira pakakaperera kakadai, asi varume vanenge vakapfeka svutuka nehura wadzo nemawaistcoat aye, bhendi yevarume. Ko isu takagoitweiko? Kana munhu achikuda haana basa nokufugurirwa, haana basa nekukuona uri scantly dressed. Kana achikuda anongokuda chete. Saka anokuda anongokuda. Chimwe chinhu chinotirasa zvakare, fashion. Fashion haisi for the faint hearted. Fashion iri extreme, handiti munozviziva zvinoita doro? Doro rinobikwa rakasiyana siyana. Kune vamwe vanongoda kungotandara nevamwe vachinwa, vane ravo. Pogoita dzimwewo mbinga dzinoda repakati nepakati apa, rekuti akati oh, akabwaira so anoona vanhu 6 one time. Pagoita rimwe riye rekuti anenge anwa anonzi tumbwa kana kambwa here, anorara ipapo, mogomuona kuswera mangwana. Ndo zvakaita fashion. Saka fashion inonhonga pfungwa dzako kuti iwe unofunga sei. Zvese zviriko zvino. Fashion inoda kuziva kuti uri kuendepiko. Asi iye zvino izvi muri kuona mukapinda kana muchechi, kana step yemuchechi hakuna. Step yemuchechi, handii munozviona? Munoshama kuti vari kuenda kibiri. Vanhu vanenge vachidayira chechi cellphone muchechi, imba yaMwari. Handiti zvatinoita kuti kana tiri pachechi tiri pamba paMwari? Mwari vanoyera, handiti? Mufundisi ari kutaura kauko, "Hallo, hallo, ndiri muchechi, ndiri muchechi," asi takutopedza ndiri. Hazvina chiremera, zvakafumuka. Hatidaro muchechi, hatidaro kana panhamo. Vamwe vanhu vari kuchema, vari kuumburudzana apa, iwe uri kutaura neshamwari yako panhamo kuti, "Aiwe, unotobhohwa iwe, aiwe, unotobhohwa, ndiri kurufu, ndiri kumariro." A a a, ndo kunonzi kudarika muganho kaikoko, ndiko kunonzi kudarika muganho. Hazvisi mutsika dzedu nemagariro. Tinoremekedza vafi, tinoremekedza rufu kana tiri muculture yedu. Kana taenda kurufu tinotyoka zvatinotyoka tichiita kana tichinge tiri kuchechi. Pavakuru veduwo tinotyoka, vabereki vedu hatitaura navo, tinotarisa zera, hatitarisa, hatiite fanike zvinoitwa kukombi. Munhu chembere inenge inini, ndikabvunza kuti, "Ah, nhai, ndoda kuburukirawo kuKenani," unzi, "Iwe, pakanyorwa apo, pakanyorwa iwewe." Inini manje kwete kuti ndiri kuchemera kunzi imi. Zvinenge zvabva kumba kwenyu, ndiko kwamusina kuranga mwana wenyu. Haambozviziva kuti vakuru vanokudzwa. Kudya kwakanaka kunowanika kumba. Zvino imimi kwamunoti kudya kwechirungu ka, ndokwemanga manga kuri kutizwa nevarume. Varume, handisi kukukuzai, asi ndiri kutokuudzai kuti ndozvamunoita. Mukaenda izvozvi so paMereki soka, pane maJeep, pane maFortuner, pane maForest, pane maBenz akapakwa ipapo. Ukavabvunza kuti, "Imimi baba manyatso," tinomboenda kane chirongwa, "manyatsoingei kunoko?" Unzi, "Hai, ndinoda zvangu sadza nebhinzi amaisamba, bhinzi, sugar beans." Imimi kumba hamugone kubika bhinzi ka. Muri kutaura kuti, "Ah, no, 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 tabika lasagna." Ndo iyoyo lasagna. Aiwa ka, yakanaka lasagna, asi itai kuti ndo iri kudiwa nevanhu vese. Tiri kutaura about food kapa. Ndo iri kudiwa nemunhu wese here? Kana mukaona vasingaigone baba, ndomboenda kuti madzimai, mukaona vasingaigone baba ka, introducai mbichana mbichana. Kana muchiziva kuti vanoda kasadza stereke, moti kasadza kenya apa, karaisi kenya apa, kachiya apa, vanhu voona kuti vanonhonga zvipi, handiti? Ndokutodzidza kwamunoita. Vari kuenda kunodya sadza, kwanzi vada haifiridzi, sadza rine nyama yakasangana nemuriwo. Nyama yakasangana nemuriwo zvinganetse munhu izvozvo kumba? Hazvingambonetsa. Hatisi kureva kuti havangaende ikoko, asi ndo matizirwo ari kuitwa madzimai akawanda. Vanonge vachikudzai kuti, "Nandaenda uko kunodya, nandaenda kumabhonzo uko." Ikoko kumabhonzo kune vane mabhonzo futi. Ikoko. Saka isusu pakudya, kudya kwedu ngakutisunganidze semhuri. Mukaenda kana kunana kunyika dzevarungu munotozivikanwa kuti kana muri kuItaly vanodya izvi, kana muri kuUK staple food yavo ndeiyi, kana muri kwakati ndeiyi, kana muri kuno ndeiyi. Vana ngavazive kuti isusu redu isadza tinoridya riri remupunga, riri rechii, zvakasiyana siyana, handiti ka? Asi ndiko kudya kwedu. Saka tinoremekedzana, tiri vanhu vatema, tinoremekedzana, tinomutupo. Vamwe vasingazive unonzwa isi taakunamata, mukavamhoresa ka kuti makadiko mwene wazvonzi ati taakunamata isu hatiata zvemutupo. Ah, muzive kabhaibheri racho kana muri mukristu. Jesu akabva kudenga ari Mwari, akazvarwa pano kuti Mwari vaone kuti munhu anokura akure mukati mevanhu, asi akasvikorarama semujudha nekuti imba yaakaiswa yanga iri yemajudha, akatonochecheudzwawo semajudha. Ko Jesu aigochecheudzirwei? Munofunga kuti kudenga hakuna ikoko, hakuna circumcision kana vachiida kudenga? Zvese zviriko, asi pamusoro petsika nemagariro. Saka kana muri mutsika dzenyu, zivaiwo mutupo wenyu, udzaiwo vana venyu kuti aiwa, hatisati takuenda zvedu kumusha, asi kumusha kwana baba kwaMutare. Aiwa, inini ndinobva kunenge kuMount Darwin, ai ndiri vaMadhuve, baba vanoera sokwa. Vana venyu ngavangoziva nekuti there is a future for these kids. Ngairege kuita a useless generation yekuti havazive zvavanoda. Social media will break you to ashes. Vamwe vanotuka chitutsi pasocial media kunzi vari kuda malikes, vamwe vanozvikurura. Imboitaiwo zvimwe zvinhu zvokubvunzwa kuti mati munonzi amai ani, munogara panhamba, zvese apa pasocial media apa bvuu. Kamera haikanganwi zvamuri kuona, imishini iyi yakaipa zvekuti dhu zvavatora ipapapa. Kunyange tikafa kukauya macenturies mamwe nemacenturies, izvozvo zviripo zvabuda tuvana twedu kune. Usaite zvinhu zvinozokunyadzisa mangwana wagogo magara pasi maakuroorwa, ndomuchanziwo ndo amai vaive panhingi vepaWhatsApp ne ndo vai maiche. Kana muchienda paWhatsApp apa, zivai zvamuri kuendera, mugongopedzana izvozvo. Kutuka, kuita sei, kushorana, mbwende dzinoenda apa kunotuka munhu, munhu asina kumbomudena, unonzwa anoba, akazodai, akazodai, kunyeperana. Aa, izvozvo hazvina kunaka. Ngatigarisei zvakanaka. Social media yakauya kuzobatsira, social media yakauya kuzoti basa rikurumidze. Kare tsamba yaiita 6 weeks imanyora tsamba kuti amai vari kurwara, munhu aitozouya kurakidzwa guva kuti a vakazofa, vakatozovigwa apa. Zvino social media inobva yangosvitsa ipapo ipapo kuti varwara, vaita so, vaita so. Kuchengeta mari kwakakosha. Vamwe vari kuisa mafoni avaya mapini. Zvakanaka fani kuisa pini, asi taurira kamurume wako pini yako, taurira kamukadzi wako pini yako. Rimwe zuva unobatwa nechipata mabvi, mari yako yese iri mufoni imamo, dzvizi. Muri kuda kuendeswa ka kuhospitoro ka, mari iri mufoni menyu ka, hatizive pini yenyu, hamuchataura, hamuchataura, mofa mari yenyu iri imomo. Vasara vapenyu vaya vanozoenda kwacho kunana Ikodeti, kuna nani, kuti vane mari umu, tiitirei tiburitse, handiti ka? Saka chii chakaipa pane kuudza mukadzi wako kuti adzimai, ndiri kuitira zvinhu zvangu zvekubasa, vana vanojunga junga zvingarasike, kodhi yangu hai i04 9 10 wati chiku. Amai votaurirawo baba kuti mune ikomu mufoni matarisa vanhu kudzikama. Ikarira so unoona munhu kudai, munhu anogeza kunge achageza akaruma foni. Inda munei izvozvo? Ndinoda kuti muzvibvunze mega, munei mufoni chakakosha? Vamwe vanochinjaniswa foni kunzi handinoda kuti nhasi ndomboswera nefoni yako, shanje dzisina basa, nimboswera nefoni yako, hapana azombofona adiko. Ko kana munhu achengetwe ka, munhu haana bodyguard, unozvichengetedza wega. Ndokukura kwedu kwatinoita, unozvichengetedza. Upenyu idunga munhu, unozvichengetedza wega, unozvivimba wega, kwete kunyepa zvekuti kana munhu akanzi akataura rufu so kuti nhaimi, vanhu vakabvunza kuti manzwa naniko, unzi naModesta, unzi ee e, imbomirai kuchema, imbomirai kuchema, regai zvitange zvakonfemwa nemumwe. Kanyepere ikako akasi ketsika nemagariro edu. Munhu taura zvaunogona kudzokorora. Kune vamwe ana bad news, ana punza punza, kupanana mazita muri mukati memusha. Kuti vana munotoita kunge timu dzebhora, vamwe vanoda baba, vamwe vanoda amai. Tazvitaura kudhara kuti hazvina kunaka. Baba naamai vakabatana, vana vakabatana, ukama hwedu hunovaka nharaunda yakanaka. Nharaunda yakanaka inovaka nyika yakanaka. Nyika yakanaka inovaka pasi rose rakanaka.